Vachivenga nayo vanotozviziva kuti vakatadza. Ko tinovapoterereiko? Ndivo Mwari here? Vanganzi ndianiko vachivenga vekuti vanotadza kuudzwa kunzi makatadza? Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. Kulian ndepi yako mufana wami? Uri right here? Inini ndiri right chaizvo. Ndakakudza kuti vanhu vaya vatanga. Noona izvozvizvi vanhu takakumbira tikati dai tanga tada kuteedzera zviri kutaurwa naMudhara panguva imwe chete, nguva ichiripo, kuti titange tabvisa vanhu vari kutitambudza, vanhu vakatora nyika zvechibhinya vakaiisa mumisha yavo. Tigone kuva nemukana wekuti isusu tise vatungamiriri vese vatiri kuda. Ndiyo hondo yatakatarisana nayo, ive hondo imwe chete, tisabatanidzire dzimwe hondo. Ndakataura zvinhu izvi ndiri clear ende ndiri straight. Vanhu vakawanda vari kuuya panapa, mumwe ndiComrade Mudzingwa, vanotaura nyaya yavo vari straight. Ndichadodi kana kutotaura kana ana Comrade Saro akaiwa. Ndo vamwe chete iva vanenge vachingotaura nyaya imwe chete sekutaurwa kwazvaiitwa naComrade Nyoka yeMabhunu vasati vamanikidzwa kupinzwa mutrongo, vasati vapinzwa mujeri. Handiti uri kupanzwa Kulian. Asi problem yataanayo, taane imwe challenge yevamwe vanhu vanonyepedzera kunge kana vachida kutaura nyaya dzavo vaakuda kuzvitaura kunge vanhu vakangwara. Vanobva vati tiri murevolution, votanga kutaura nyaya yekuipa kwaMnangagwa. Muzviteerere vana veZimbabwe, kana vakataura nyaya yekuipa kwaMnangagwa vanozopinda futi pakunotaura kuipa kwavageza, vachiita kunge vari kufuridzira, vobva vapinda futi vachienda kundotuka, vachitaura kuipa kwaNyoka yeMabhunu, vanosvikira pakutuka naGeneral Chiwenga. Inini ndakambotaura panapa ndikati, vanhu kana muine vanhu venyu vamunoona kuti ndo vari clean, vasina problem, vasati vakambotaurwa nenzira dzakaipa panapa, uyai navo mutaure kuti tine mutungamiriri wedu uyu ati uyai tifambe so. Handiti mutungamiriri eyo otiudza zvaanoda kuti aite nesu nemafambiro anoda kuti tiite naye. Tikamunzwisisa semanzwisisiro atakaita Comrade Bombshell Geza, tinomutevera iyeye. Kana naComrade Bombshell Geza vari kutotarisirawo kuti nhau yerevolution yavakatanga iyi yakatovhurira mukana vamwe vanenge vari advanced, vanogona kuuya vachipamhidzira nekuita polishing up mastrategies, kuti agone kuva ari mastrategies ari strong zvekuti anogona kudhifita mhandu. Handiti Vageza havana kumboti chinhu changu, vakauya panapa vakati haisi chinhu chekuti chinhu changu. Isusu tisu tiri kutaura tichiti pamberi naComrade Geza, tichitungamidza Comrade Geza pane zvese, nekuda kwekuti hatisati taane zvimwe zvinyowani zvatinazvo pakati pedu apa kuti tigone kutaura kuti aiwa Vageza, isusu tafunga kuti timire takadai so, tichifamba takadai so. Aiwa pamakashanda Mudhara makadi makagona, chisiyirai kwatiri tipedzese, makaita zvakanaka nekutivhurira mukana. Vageza vakavhura mikana yakawandisa stereki pano pasocial media yekuti isusu tinzwanane. Handiti asi vakatosiya vatotitipira isusu, vakatotitipa, vakatoti vana veZimbabwe mukanzwanana zvandiri kutaura izvi muchazoona kuti mune machances akawandisa ekushandisa mazwi ese andiri kushandisa aya, nekuzoziva pekufamba nezvekuita pamusoro pemazwi ese andichataura pana pasocial media, kuti mugone kuzvisunungura imimi. Handitika asi nhasi Vageza iva vari kutukwa, vari kunyepedzera kunge vari kutaurwa, vachiita kunge vari kudiwa.
asi vachitukwa. Handiti muri kupanzwa. Aiwa, kutaura chokwadika, ngatiregedzei kutaura zvinhu zvakaipa kudaro. Handiti comrade Chinogurei, ndinokutendai, munotaura nhau yenyu yakanaka. Pakati pezvese zvamunotaura imimi hazvisi zvinhu zvakaipa stereki. Munotaura zvinhu zvakanaka endi handipesane nazvo. Hapana zvisina kuitika pakati pezvinhu zvenyu zvamunotaura, but mune dambudziko 1 imimi comrade imimi. Regedzai ndikutaurirei. Mutarisire pese pamunosenda mamwe maaudios, pane vamwe vanhu vamusingatode imimi, vamunotozonzwa vakuda kushandisa mazwi mamwe amunenge mataura panapa, vachida kutora advantage nawo yekukurwisai futi imimi. Zvototi imimi wacho kana chiri chokwadi chekuti muri murevolution, mumbozitarisa. Handisi kuda kuti ndikuudzei kuti apo neapo, nekuti haisiriyo nguva yacho inei, but muzvitarisise. Chenjerai kushandisirwa mazwi amunotaura comrade. Ndadzoka futi ndiri kutaura futi H2. Chenjerai kushandisirwa mazwi amunotaura. Achizoshandiswa mangwana, vanhu vachazotanga vachitaura vachiti no, idzi nyaya idzi dzakatanga naChinogurei. Ndo vakauya vachitaura zvekuti ava ndokubva vazoya vachizoti zvakati. VaChinogurei vakatanga vachitaura izvi, vanhu ndokubva vazoya vachitaura zvakati. Tinozviziva zvakanyanyisisa kuti vachiwenga vakatadza. Vachiwenga nayo vanotozviziva kuti vakatadza. Ko tinovapoterereiko? Ndivo Mwari here? Vanganzi ndianiko vachiwenga vekuti vanotadza kuudzwa kunzi makatadza? Iye president wavakatoisa pamberi pavo chaiye, tichigona kumutaurira panapa kuti aiwa wakatadza iwe, ende wakakundikana chibva. Saka tinogotadza seko nhasi kuti titeudze vachiwenga. Handiti hakuna munhu akanzi anorumbidzwa panapa pasocial media panapa zvekuti anonzi hapikiswe, kunze kwemunhu mumwe chete akauya achizvimirira nemuromo wake achiti takatadza nezvatakaita, sekutaura kwamaita imimi Chinogurei. Ndakunzwai, zvasvika zvinhu zvamakataura imimi, zvasvika matiri tese vana veZimbabwe. Asi ndaitawo munhu wekutanga arikuda kuedza kutaura maonero ake, nekuti tiri murevolution, tiri mustruggle, tiripo nekudzorana tichiudzana chokwadi, nekuti imimi ndimuri kuti ndimautanga mutambo wechokwadi. Saka toda kuti timbosangana panapa tichiudzana chokwadi chamuri kutaura ichocho, tichisenzesa, tichitora kubva mumazwi amuri kutaura iwayo vaChinogurei. Handitika chokwadi chenyu, tichienda kunoonesana kuti zviri kufamba sei, zviri kunyatsokusvika zvakanaka here muvanhu, iri kusvika iri mharidzo yekudzoreredza vanhu panzvimbo imwe chete here, kuti vagare vari mustruggle yavari vakabatana, kana kuti vari kungopinda vese havo murevolution yacho asi vaine kakunongedzerana. Mazwi enyu baba, regedzai ndikuudzei, mamwe acho munofanirwa kunyatsokutanga mambo aongorora zvakanyanya mukubatanidza vanhu. Apa ndiri kutaura when it comes to bring people together. Mamwe mazwi enyuka haatombobatanidze vanhu. Handidi kunyeberai comrade baba Chinogurei. Handitika, handisi kukumanikidzai kuti muregedze kutaura zvamunoda, nekuti munobva matotanga nekutotaura. Handidi zvekuti ndibviswe zvandinenge ndichida kutaura. Handinei nekuti munhu uchazofungei kana kuti uchazotaura kuti kudii. Saka inini for the same token yekuti mimi hamudi kumiswa zvamunotaura ende hamurambidzwe kutaura zvamuno maonero enyu kana kuti kudii, ndiri kukutsinirai asi ndichikuudzai kuti matauriro enyu ndisingakurambidzei futi. Handitika, ndisingatombokurambidzei futi kumatauriro enyu, asi ndiri kuedza kutaura kuti matauriro enyu imimi chenjerai kuti achazoshandiswa pamberi apo zvikazonzi aiwa nyaya idzi dzakatangwa navaChinogurei. Remember that Chris Mutsvangwa anotaura panapa, asi anototaura mamwe mazwi aanenge achitotaura anototipa advantage. You still remember imimi Chris Mutsvangwa achipupura Vageza, achitoti Vageza is a well trained and well decorated war veteran. Haazi munhu wekumbotapudza, harisi gavamwedzi rehondo. Muwar veteran chaicho akakwana, akatorwa hondo, akabata pfuta, akatoridza. Handiti muri kupaona? Zvasiyana nemamwe mapremature vakazopinda kuna 1977 1978, matalks anga kutotanga kutoitwa ekuda kunzi hondo imiswe. Vageza vakatenge vatombosangana nadzo dzekunana Chimoyo dzesedzo nekwese uku ningirini kwese uku. Handiti muri kupaona? Zvakapupurwa izvozvo panapa naChris Mutsvangwa
asi achiti iye ari kupikisa Geza revolution. Handiti muri kupaona. Saka it's a thing that is indicating a person sekunge ari kuzvicontradicta pane zvaanenge achimbotaura iye. Handiti muri kuzviona manje. Zvinozoshandiswa nevanhu vekuopposite side zvatinozoshandisa isusu mangwana taakutaura kuti aiwaka imimi kana muchinyeberwa kunzi ZANU-PF kana kuti kana muchinyeberwa pamusoro pavageza. Nhasi Chris Mutsvangu ari kutaura nezvavageza achitaura kuti muovetereni akakwana akanyatsozara, haazi muovetereni wekufungidzira kana kuti kuita sei. Handitika tiri kushandisa zvinhu zviri kutaurwa neopposition yedu isusu iri kutoti oppose, asi vachitoshandisa vachitaura mazwi anenge akuzoita advantage kwatiri. The same applies nezvimwe zvinhu zvatinogona kutaura panapa tinofanira kuzvichenjerera comrade, nekuti zvinogona kuita advantage kuvanhu zvichizoisa futi confusion kune vanhu vari murevolution. Handitika kuti vanouya panapa vachitaura kuti vageza asi vozotaura kuti plus futi wageza wacho ndo vanonzi vakamboisa 4 million. Imimi muri kupa vanhu mafeelings comrade yekuti sei vageza vakaisa 4 million yekuti vamugabe vabviswa, because at the same time imimi mabva mataura imimi mukati aiwa vapedza kudareva vageza zvinoreva kuti ndo vakaita contribution yekuti Mnangagwa adzoke. Mnangagwa vageza vakataura vachinogureka maakurasika kutaura chokwadi, nekuti vaMnangagwa pavakadzoka kunoku vanotonzi vakadzoswa nana. Vageza vachitaura pasekondi nigirikini yavo presa yavo vakatotaura vakatoti ungati the first one futi vakataura vakati akazodzoswa navo vanhingirikini ava naana Chiwenga iye yuyu ndo vakauya vakasoti ngatimupinze iyeyu because hazviite kuti inini ndibve muchisoja ndichikumura kamafura ndichipfeka sutu. I still remember that. But imimi muri kuuya muchitaura zvinhu zviri kupesana futi neizvozvo. Muri kuzvana kupiko nhai vachinogurei? Muri kuzvana kupiko nhai comrade wangu? Zvakubva kupiko izvi nhai vachinogurei? Musanyanye kugara pasi nevamwe vanhu vasina ruzivo pane zvimwe zvinhu zvavanenge vachiuya vachikotaura nemi. Vachakuwanzirai mazwi mamwe anozoita kuti aende kunovhiringidza information imwe yamunotoziva imimi. Mukazopedzesera matozokanganwa maakutaura muchiparidzira nyaya dzevanhu ivavo dzisiri dzamunoziva imimi. Nekuti imimi for your own knowledge munozviziva imimi kuti vanhu vakauya vachizoita zvekuzotungamidza idi uyu vageza vachitaura vakataura vakati aiwa nauyi takanga takaitaura isusu sema-war veteran, ma-war veteran including Chiwenga ari sageneral, but as a war veteran Chris Mutsvangu chaiche akanga aripo. Ndiri kunyeba here nhai vachinogurei? Ndati inini ndinotaura ndichitora mumazwi amanga muchitaura ka. Remember that ndo zvandataura. Inini munhu akataura kana ndakuzomupindura ndinopindura ndichinhonga mazwi aanga achitaura iye. Handitika ndichimudzosera mazwi ake kuti iwe wamboti uchiti ukazomboti uchiti. Handitika right. Saka onai ka vachinogurei imimi zvinhu zvamuri kutaura izvi hazvichaite toda kuti titaure chokwadi. Handitika hazvichabatanidze vanhu, hazvichaise vanhu murevolution. Handitika asi mimi kana muri kunze kwerevolution munongozvitaura makazvimirira kungoti aiwa inini handifambi nechinhu chenyu ichi nekuti ndechevanhu vane history yekubva kuhondo vakambosevha mugovernment nemupati kwenguva yakareba, saka handivafarire vanhu ivavo. Tobva tatongoziva ngoti aiwa imimi mune mamiriro amakaita, or else kana imimi muine vamwe vanhu vanogona kutungamirira vasiri vana ageza vasiri vana vane mazita ese amuri kubvisa. Handitika even nyangodai zvikanzi ivo vachiwenga vacho vati ndinoda kuti ndikwanise kushandidzana nevanhu ndichipindira mukati menyaya dzese dziri kuitika idzi. Handiti imi muchivataura sekudaro saka vanhu vacho vanobvuma here kushanda navachiwenga vacho muchivadaro sezvamuri kuita izvi? Handi muri kuona hatisi kukurambidzai kana kuti hatisi kuti zvinhu zvakambotadzwa kudhara ngazvisataurwe, but musazvishandise pane dzimwe nzira kana kuti pane dzimwe nguva dzinenge dzisingaenderana nezvamunenge muchida kuisa pavanhu. Nekuti imimi vachinogurei kana ndisingaiti mistake muri kuda kubatanidza vanhu, muripo nekubatanidza vanhu, muripo nekutaura nhau yekubatana kwevanhu kuti tigone kubvisa ningirikiri vapambe pfumi vechiwanhu ava vatiinawo nhasi sehama dzedu dzakatipandukira. But problem iri kuitika manje ndeyekuti imimi chimbomisai nyaya yekutaura zvimwe zvinhu zvinoinvolva mapati zvichisvibisa mazita evanhu zvichiita sei. Hakuna munhu akachena
ndini ndakamboya panapa ndichitotaura ndichiti vanhu ngavangomira vangotaura vachida kutaura nezvemazita evanhu, nekuti ipo panapa tikada kutaura chaiyo imi machinogurei chaiyo maitombo vemunhu wezanu mazvinzwa. Kuzvibvuma kana kuzviramba hakuna munhu akanga asiri wezanu. Nyika inoi yakanga iri under one party state kwenguva yakareba stereki. Zvamunoziva imimi zvekuti hakuna munhu asina mudzimai kana amai vake, zvichienderana nemazera, vasina kana kumboenda kunowaridza mazambia, vachivaridzira amugabe vachifamba pamusoro pemazambia nemotokari dzavo. Zvakanga zviriko izvo, handiti muri kupanzwa. Zvakazotochinjwa kuma 1998 99 to 2000. Ndakamboitaura nyaya iyoyi nekuda kwekuti Tsvangirai ndiye akazotaura ari paZCTU, ari muzanu PF futi, iye Tsvangirai wacho iyeye akazotanga kuzotaura kuti no, zvinhu zviri kuitika panapa hazvichaiti nekuti taakutadza kumaneja mamwe masectors atinenge tichitungamirira isusu. Chinjai zvinhu vana Mugabe wakaita nharo kusvikira vazomufosa iye Tsvangirai kuti atange opposition party. Handiti mazvona.